Tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Blessing Zulu ndiri muWashington DC ndichiti hezvinei zviri muchirongwa chedu chanhasi. Chatunga Bellarmine Mugabe, mwanakomana wevaimbova mutungamiri wenyika vaRobert Mugabe, asungwa mapurisa achiti akatyora mutemo weZimbabwe anongosungwa basa kusindiani. Uyo atyora mutemo weZimbabwe saanofanira kusungwa. Mhuka dzemusango dzourayiwa nechirwere cheanthrax chotyirwa kuti chinogona kutangawo kupararira kune zvimwe zvipfuyo. Tichakupai zvabuda mumitambo yeCastle Premier Soccer League yatambwa nhasi. Iyi ndiyo mimwe yemusoro yenhau dzedu dzanhasi dzichiuya kwamuri dzichibva kuno kuStudio 7 iri muWashington DC. Mwanakomana wevaimbova mutungamiri wenyika mushakabvu Robert Mugabe, Chatunga Bellarmine, asungwa nhasi kuBaite Bridge achipomerwa mhosva yekurova mupurisa paroadblock. Bepanhau reNewsday rinoti aburitsawo banga achiramba kusungwa. Izvi zvatevera kutuka mapurisa kwaanonzi aita mushure mekunge amumisa achipopota kuti vange vachimunonotsa kuenderera mberi nerwendo rwake. Chatunga ndiye gotwe rava Mugabe namai Grace Mugabe. Hatina kukwanisa kumubata kuti tinzwe divi rake panyaya iyi, uye hatisati taziva kuti ndiani kana kuti nderipi gweta richamumiririra. Kuti tinzwe zvizhinji, tabata mutauriri wemapurisa Commissioner Paul Nyati. It's correct, yasungwa. Tichaburitsa mashoko akaza kufamba kwenguva. Saka zvikonzero zvacho ndezvekuti aita sei? Kana munhu akatyora mutemo weZimbabwe anongosungwa basa kusindiani. Uyo atyora mutemo weZimbabwe saanofanira kusungwa. Pari zvino ari kupi? Mutauriri wemapurisa Commissioner Paul Nyati vachitaura vari parunare muHarare. Hurumende inoti mhuka makumi masere dzinosanganisira nzou, noro, nyati, makudo nedzimwe dzakafa mwedzi uno mushure mekubatwa nechirwere cheanthrax kugona reZhou National Park. Godwin Mangudya anotipa nyaya inotevera. Muchiziviso kuvarimi neveruzhinji, mukuru anoona nezveutano hwemhuka mubazi rekurima reVeterinary Services Dr. Pius Makaya vati musi wa20 mwedzi uno vakaudzwa nebazi rinoona nezvekuchengetedzwa kwemhuka dzemusango reZim Parks kuti mhuka dzakasiyana-siyana dzainge dziri kufa kugona reZhou uye bazi ravo neZim Parks vakabva vatanga kuongorora kuti chii chaiuraya mhuka idzi. Vati ongororo yavo yakaratidza kuti mhuka idzi dzainge dzafa neanthrax. Laboratory confirmation was done at the Victoria Falls Wildlife Laboratory. Ongororo yakaitwa kuVictoria Falls Wildlife Laboratory yakaburitsa kuti mhuka idzi dzainge dzafa neanthrax. Musi wa27 mwedzi uno takaziviswa kuti nzou imwe, nyati makumi maviri nemapfumbamwe, nhoro gumi nesere, mhara mbiri, makudo maviri, mbizi imwe nenyala imwe dzainge dzaurawa neanthrax. Dr. Makaya vati vachaongororawo mhuka dzinenge dzafa mune dzimwe nzvimbo kumasvingo neHarare. Vati ongororo yakaitwa munharaunda yakatenderedza gona reZhou inoratidza kuti hapana mombe dzati dzafa nekuda kwechirwere ichi. Vachiti izvi zvinogona kureva kuti chirwere ichi chichiri mugona reZhou National Park chete. Vaendera mberi vachiti senzira yekudzivirira chirwere ichi, icho chinobatawo mombe nevanhu, mombe zviuru makumi masere 80,000 dziri munharaunda dzakatenderedza gona reZhou dziri kubayiwa mushonga wekudzivirira chirwere ichi. Mukuru weVeterinary Services kumasvingo Dr. Kremer Manyetu vati bazi ravo rehutano pamwe neZim Parks vari kukurudzira veruzhinji kuti vamhanare mhuka kana mombe dzinenge dzafa kuti dziongororwe uye vasadya nyama yavasingazive kuti yabva kupi. So we urge members of the public to buy meat from registered or reputable outlets. Tinokurudzira veruzhinji kuti vatenge nyama kubva kumabhucha ari pamutemo anotengesa nyama inobva kumombe dzakaurawa muzimbo dziri pamutemo, uye kuti vasatenga nyama mumigwagwa. Vatiwo bazi ravo rakatobaya majekiseni ekudzivirira anthrax kumombe zviuru makumi mashanu nezvishanu 55,000 kubikita, zaka nemasvingo dzinove nzvimbo dzinowanzoita chirwere ichi nguva nenguva. Mukuru werimwe sangano rinomirira varimi munyika reZimbabwe Farmers Union vaPaul Zakaria vakurudzira varimi kuti vaterere chenjedzo yeVeterinary Services nemamwe mapazi ehurumende kuti vachengetedze utano nehupfumi hwavo.
Kutanga kwegore rino, anthrax yakauraya mombe makumi matatu nenhatu kuChipinge, Gokwe neHurungwe, ikabatawo vanhu mazana mashanu negumi nevasere, asi hapana akafa. Dr. Makaya vanoti Zimbabwe inoda majekiseni mamiriyoni maviri kuti ikwanise kudzivirira chirwere ichi kumombe dzese munyika. Zvichakadaro, mutauri weZimpax vatinashe Farao vaudza Studio 7 kuti pane mumwe murume akafa kukariba atsikwa nenzou. Idzi ndidzo nyaya dzatogara tichinetsana nadzo dzekuti vanhu vari kukuwadzwa, vanhu vari kurasirwa nezvipfuwo nenyaya yekupikisana pakati pemhuka nevanhu. Mumakore mashanu adarika, vanhu vanosvika mazana mana vaurayiwa nemhuka dzemusango, idzo dzave kuendawo kune misha dzichitsvaga mvura nezvekudya nekuda kwekusanaya zvakanaka kwemvura. Ndakamirira Studio 7 muHarare, ndini Godwin Mangudla. Mumwe mutambi wechidiki chimwemwe chipidza akasimudza mureza wenyika kumakwikwi echikamu chechipiri cheAfrica Monologue Challenge Season 2 kuUganda, izvo zvakatambirwa nemufaro nevakawanda. Mutoro wedu wenhau Passmont Lovu anotipa nyaya inotevera. Chipidza akapedza makwikwi aya ari pachidano chechipiri kana kuti first run-up ndokupiwa mubayiro wemadhora mazana mashanu ekuAmerica. Ainge asarudzwa pavatambi zviuru zviviri muAfrica asati apindawo muchikwata chevatambi gumi vakasara vachikwikwidzana. Vanhu munyika nekunze ndivo vaivhota. Anoti rangirisiri dambe kupinda mumakwikwi aya. Kubvira gore rakapera taitumira mavhidhiyo emamonologue vanhu vaibva Africa yese. Takatanga tiri 2000 vanhu vakatumira maapplication. But taiswa munhu shortlist yevanhu 50. Pavanhu 50 ava takasara tiri 10. Chipidza anotiwo ari kufara zvikuru nemubayiro waakapiwa uye anoda kutenda vose vaimuvhotera. Mumwe womutambi wechidzimai Ratidzo Unisitava anoti zvinofadza zvikuru kuona madzimai echidiki achishura mari mumakwikwi epamusoro akadai. Ukanyanya kuempower madzimai unenge watoempower nharaunda yese. Saka kubudirira kwachimwemwe nekuva first run-up kwatiisa pamepo zvakanyanya. Mutambi ane mukurumbira anosetsa veruzhinji achishanda nesangano rePO Box Reloaded Admire kuzhangaira anozikanwa nerekuti BTC audza Studio 7 kuti zvaitwa naChipidza munongedzo wekuti madzimai haafanirwe kutarisirwa pasi. Tine mikana yakawanda yebudiriro uye chinonyanyofadza ndechekuti vanhukadzi naivo vari kubudirirawo uye kusimukira. Vanongora nezvemitambo vachishanda nesangano reComplete Arts Project vaPeter Churu vanotiwo madzimai anofanirwa kutungamidza zvivindi neshungu mumabasa avo sezvakaitwa naChipidza. Ndinoyeuka chimwemwe achitanga kuzvisimudzira mubasa rake remaarts. Munhu ane zvivindi, munhu anoti chandafunga kuti ndinoda kuita, chandazvipira kuti ndinoda kuita, anochiita. Honaika kwasvika iko zvinezvi. Mushandi mukuru muhofisi inoona nezvemitambo Tsika nemagariro mubazi rezvemitambo Dr. Bigisa Mwanda vanoti hurumende yakazvipira kutsigira vanoita zvemitambo. Kunyanya-nyanya Second Republic inodokwaira kuti vanoita zvemitambo Tsika nemagariro zviende kumberi. Chipidza akatanga kuita zvemitambo mugore ra2009 aine makore gumi nematatu ekuberekwa. Akatanga kuonekwa pamutambo wefirimu rinonzi Cook Off, iro rakaitawo firimu rekutanga muZimbabwe kuratidzwawo padande mutande reNetflix. Akashanda une zvikwata zvinosanganisira Bustop TV, Magamba Network pamwe neAlmas Collaborative Arts. Akaitawo zvidzidzo zvemitambo neNew York Film Academy achidzidzira zvekugadzirwa kwemadocumentaries. Chipidza munyori uye akanyora mitambo yepaterevhizheni nemafirimu. Chirongwa chemakwikwi eAfrica Monologue Challenge chinokokerwa nesangano reMK Casting rekuGhana richitsigirwa neAfrican Chamber of Content Producers. Akatora chinzvimbo chekutanga mumakwikwi aya ndiMaud Gerard wekuIvory Coast akapiwa churu chimwe chete chemadhora ekuAmerica. Ndakamira Studio 7 muHarare, ndini Pasmo Ndlovu. Iko zvino tochikupai zvaitika kune dzimwe nyika. Ngarava yakabva kuChina inoshandiswa sechipatara ichirapa vanhu pachena yakasvika kuCape Town muSouth Africa masvondo adarika, umo vanhu vakawanda vari kuungana vachirapwa. Ngarava iyi iri kutarisirwa kuenda kunyika dzemuAfrica gumi nenhatu.
vana chiremba nevakoti vari mungarava iyi vari kushandawo nevamwe kubva muchiuto muSouth Africa mungarava iyi uye mune zvimwe zvipatara. Vamwe vanoti chinangwa cheChina ndechekuda kuti ionekwe senyika inobatsira vanhu vemuAfrica, asi iyo China inoti iri kungobatsira varombo. Mauto emuIsrael anoti zvizvarwa zvemuPalestine zviviri zvaurayiwa mudunhu reWest Bank zvichiedza kurwisa munzvimbo yakapambwa neIsrael iyi. Mauto maviri eIsrael akuvara muchiitiko ichi. Chikwata cheHamas charumbidza vange vachida kubhomba ava chichiti magamba. Kurwisana mudunhu reWest Bank kwawedzera kubva chikwata cheHamas zvachakarwisa Israel musi wa7 Gumiguru gore rapera. United Nations inoti muWest Bank mafa vanhu mazana makumi matatu nemanomwe kubva zvatanga kurwisana pakati peIsrael neHamas muGaza. Mauto eIsrael 10 nemapfumbamwe aurayiwa muWest Bank kubva zvatanga kurwisana uku. Iko zvino tokupai chirongwa upenyu hwedu Our Lives, icho chinotarisa zvatinosangana nazvo muupenyu muchichipakurirwa naJonga Kandemiri weStudio 7. Tinogamuchirai nemufaro muchirongwa chedu upenyu hwedu, umwe tinotarisa zvatinosangana nazvo muupenyu. Anokunzirai chirongwa ichi ndini wenyu Jonga Kandemiri, ndiri muWashington DC. Nhasi tiri kutarisa nezvebira remazuva maviri rakatanga nezuro chishanu richitungamirwa nesangano reZinata. Mukuziya nezvenyaya iyi tabata munyori anoona nezvedzidzo musangano reZinata, Sekuru Prince Mutandi Sibanda. Tinogamuchirai nemufaro muchirongwa chedu, Sekuru Sibanda. Sekuru Sibanda, tiri kuona mutambo webira uri kuitwa kubva nezuro nemugovera uno. Mungatiudza pamusoro peurongwa uhu? Ya, urongwa uhu tingati taane makore 6000 iyoyi kana kumisira kuriita kubva 1992. Saka bira iri tingati nderemhondoro iri reZinata. Saka riri kubva kwamushore kumakomo enharira. Saka kwakatobikwa doro. Tingati bere iri rine chinangwa chekuti mhondoro idzi kunobuda kwazviita zvichishomesa nezvekuitika munyika. Iyezvezvi kunoita mataona kunoita zara. Kana inga yanyika inochengerwa sei, inopeterwa sei, zvirwere zvinodzivirirwa sei, toziva kuti tinge tivanhu vachigomaraiwa anobva kumhondoro idzi. Tingadzidzire nyika asi nhata yatanga kuti itange kuzviita ichiita kuti kumamemba ayo nechemhondo zvaingadziviya panzvimbo iyoyi. Sei manga musingaite bira iri tichiona kuti matambudziko ari kutariswa nezvavo, matambudziko anga achingobata nyika kubva 1992 pamakapedzisira kuita bira iri? Tinoona kuti pane zvimwe zvanga zvaasi tione nyaya pamujamino zvezvanaitinesheni zvinhu zvaa zvichiita senge zvanga zvisingasiendeka zvingasimira zvakanaka. Saka iko zvino tinoona kana nehurumende yatiayo inotizirawo tsika dzechivanhu nekuti vakatoita savanotombobvunza kuti kaininiki chivanhu munotiwo kudi. Saka isi takati ayo titange taita nevedu ivavo mhondoro dzedu titange tadziona zvatoti mhondoro idzi dzinofanira kudzibva mu10 provhinsi. Ipapoko takabveta kuma 1990 takanga tine abhoti kuma125 dzaibva from 10 provhinsi. Pakabikwa doro zvinhu zvakaitirwa nzvimbo inezvoiya bhira. Ndiani vanobika doro iri uye zvii zvinoitika mukubikwa kwedoro iri? Iri remhondoro rinobikwa netingati muchivanhu rinotorwa nevanhu vaya vachimberi vaguma kuchibereka zuva. Ndo vanobika doro iri ende kana moto wacho unoitwa zvokusikwa nemitiya yamunoona yakafana nemichinjiya iyi. Moto wacho iwoyo unosikwa nemitiyo ende kana vatungira haudzine ende miti inobika doro iroro miti iyo inichakapa. Vanotovakwa dzimusasa marinenge ichibikirwa doro iroro ende moto iwoyo haudzine unotozvino guma musinoperao. Makasarudza sei nzvimbo yemakomo enharira iyi? Ndatiko kunharira kwakuna sekuru vedu vamushore yenemhondoro yanga iripo. Saka ndo nzvimbo yatakaona yakamaraiwa ekuronga kune komiti yanga ichironga iyo Zinata ichitungamira. Saka mukuonesana vakaona iri nzvimbo yakakodzera kuti zvii ikodzinga pazvimwe zvikubiki zvedoro nekuti anzvimbo yacho haina kusimuka. Iyo midziyo yacho nazvatodzisine midziyo idzi dzemhondoro idzodzi pambotipiwo maraiwa enyika.
Maita basa sekuru tinotenda zvikuru totarisira kuti bira renyu riri kufamba zvakanaka. Manga makateerera kuhurukuro yataita nemunyori wesangano reZinata sekuru Prince Mutandi Sibanda muchirongwa chedu upenyu hwedu umwe tinotarisa zvatinosangana nazvo muupenyu. Anokuoneka ine mufaro semazuva ose, ndini wenyu Jonga Kandemiri weStudio 7 ndiri muWashington DC. Aiwa tinotenda zvikuru Jonga, musakanganwe kuteerera chirongwa ichi zvakare svondo rinouya. Mashoko anotevera anoratidza maonero ehurumende yeAmerica muchaverengerwa naJonga Kandemiri weStudio 7. Mwedzi uno unocherechedza zuva rekubatsira pasi rose reWorld Humanitarian Day, mukana wekuremekedza kuzvipira zuva nezuva kunoita vashandi vose vemasangano anopa rubatsiro vanoshenaira mune dzimwe nzvimbo dzakaomarara pasi rose, kazhinji vachiisa munjodzi upenyu hwavo ivo vanopa rubatsiro nekununura vanhu vanenge vari munjodzi yakanyanyisa pasi rose nevari kutambura. America inocherechedza kuzvipira kwavo, kunzwira vamwe tsitsi nehunhu hwavo. Kutambura kwevanhu kuri kuenderera mberi kuchiisa vanhu vakawandisa munjodzi uye mabasa ekubatsira anoramba akakosha mukubatsira kurwisana nedambudziko iri riri kuwedzera nguva nenguva, kunyange hazvo njodzi yaro iri kuwedzera. Naizvozvo, gore rapera vashandi vemasangano anobatsira vanosvika 290 kana kuti 280 vakaurayiwa vachizvipira kubatsira vamwe, zvakaita kuti rive gore rakaipisisa munyaya dzekubatsira. Kubva kumatambudziko ari muSudan, Gaza, Democratic Republic of Congo nedzimwe nyika, vashandi ava vanowanzoshanda munjodzi yakanyanyisa kusanganisira muri kurwiwa hondo, kuitira kuve nechokwadi chekuti rubatsiro ruri kusvika kune vari kurwuda zvakanyanya. Mabasa avo anotsigira nharaunda munguva dzadzinoda rubatsiro zvakanyanya nekubatsira kuti pave nepasi rose rine runyararo rakachengetedzeka. America yakazvipira kuramba ichimira nevashandi vemasangano anopa rubatsiro nekuisa mari yakakosha kuponesa upenyu nekuderedza kutambura pasi rose. Ndosaka muna 2023 America yakawanisa mari inoda kusvika kumabhiriyoni 10 nemashanu kana kuti $15 billion kurubatsiro, uye muna 2024 yakawedzera rubatsiro rwayo kubatsira kuderedza matambudziko ari kuwedzera pasi rose. Mumashoko avakaburitsa, gurukota rezvekudyidzana nedzimwe nyika muAmerica vaAntony Blinken vakati America yakazvipira kugadzirisa matambudziko ari kusangana nevanhu nekubatsira kugadzirisa kusawirirana kuburikidza nekushanda pamwe nedzimwe nyika. Vakatiwo vanodawo kuona nekukasika zvisina njodzi, zvisina dambudziko, kufamba kwevashandi munzvimbo dzine kunetsana kuitira kuti vakwanise kusvika kune vanoda rubatsiro pasina kukanganiswa. Apo vanhu vanoda kusvika kumamiriyoni 300 kana kuti 300 million vave kuda rubatsiro nekuchengetedzwa pari zvino. America inosimbisa kuzvipira kwayo kubasa iri, ichiramba ichikurudzira vainoshanda navo pasi rose kuti vabatane nayo mukuwedzera rubatsiro rwavo kuitira kugadzirisa matambudziko kune vanoda rubatsiro mudambudziko riri kukura pasi rose. Mutauriri weNational Security Council vaShawn Savett vakati mukushanda pamwe vanokwanisa kubatsira kushandura zvine pundutso upenyu hwevanhu vakawanda. Ayo anga ari mashoko anoratidza maonero ehurumende yeAmerica amaverengerwa neni Jonga Kandemiri weStudio 7 ndiri muWashington DC. Aiwa tinotenda zvikuru Jonga. Iko zvino tochimbotarisa zvabuda mumitambo yeCastle Premier Soccer League yatambwa nhasi.
Ngezi Platinum 2, Yada FC 0, Green Fuel 2, Capes United 2, ZPC Kariba 1, FC Platinum 1, Bulawayo Chiefs 1, Tel 1 1, Simba Bora 1, Bikita Minerals 0. Mu English Premier Soccer League, Arsenal yaita mangange 1-1 ne Brighton. Kotiwo Nottingham Forest yaita mangange zvakare ne Wolves 1-1. Aston Villa yarova Leicester 2-1. Ipswich Town yaitawo mangange 1-1 ne Fulham. Kuchitiwo Brentford yakunda iyo Southampton 3-1. Bournemouth ichirovawo Everton 3-2. Sezo nguva yedu yapera, regai timbotarisa misoro yenhau dzanhasi. Chatunga Bellarmine Mugabe, mwanakomana wevaimbova mutungamiri wenyika vaRobert Mugabe, asungwa mapurisa achiti haatarise kuti munhu abuda mbamani. Mhuka dzemusango dzourayiwa nechirwere cheanthrax chochyirwa kuti chinogona kutanga kupararira kune zvimwe zvipfuyo zvakaita semombe chichiparadza upfumi hwevanhu. Tasvika kumagumo echirongwa chedu chanhasi. Anokuoneka nemufaro ndini wenyu Blessing Zulu ndiri muWashington DC. Ndokusiyai mina Taboka munhau dzeIsindebele.